vais communier ça tout aussi. Kwa kana kaire china. Kwa nda kuti ni undiskwatudze gumbo rangu. Ndiri kuzviziva. La ndiskwatudza kunyengerera foni yangu. Handisi kungoda vaine gumbo rangu. Yamufunga chacho. Akutoso tudzai zangu. Zvinonda tandidi bakubatwa batwa makupangu china. Handidi bane gumbo rangu. Mutsauko ndewe yekuda kunditwa sano gumbo rangu. Nena we phone yangu kuda undinyengedza nyengedza anepa ndidiba siana negumo rangu aita akomwana omwana wangu wazvinzwa kachena aita chaizvo sisine gogoba andinyaya nakutaura omusire chinjadaro mbamenyu zvipo zvaunonditaurira chena zvii zvaunonditaurira izvozvo zvaunondiendoisa zvii ndoisa chi Chicha ono shamisika. Nakana mazasi nenyo kwa mumba mu. Enupa mketu wafu. Nebzala noto morara. Nasu ndofunga kutu nchaita se. Yora repi. Neza kada. Mashtura chachan. Ah, hende. Ah, mwana mwana angu. Hende. Ah, ndaseka useka na mungu rugari. Iwe ndo zvaunga chikasurudo zviziva kuti zvii zviri mumbomo. Ndipo pari kubva mari yauri kudya chena. Kana ndichinge ndatumirwa nevarungu wangu kuti vamunoenda uko kunze kwenyika. Vazvinzwa? Ndakabona zvo kuAmerica zvinhu izvozvo ndikutaure. Zvatoenda nhasi kune muridzi wacho. Murungu wangu andinoshandira. Anozvida zvimato izvozvo izvi. Anodisplaya mumba make. Madisplaya mumba make. Kwete kutukutaura kwaunobva kuti hauna kurara kuti chiri kufema. Chiri kufema here nekufema hachisi kufema. Zvino kana vanhu voonzwa vototi havambuya. Zvangofanana nematoi zvinhu zviyazvi. Handiti uri kuzviona. Varungu vanongoda zvinhu zvinofanifane zvezvo zvakadaro daro. Saka wakanditumira. Saka ngoda kuti ndizvihwandise. Ndakaisaka pachena nekuti zviri kuenda kwazviri kuenda. Kana wakapinda mubedhuru mangu hamuchina ndaendesa. Uri kuzvinzwa so. Ah, ibasa chairo tachena. Anotora rusheshwa kuko. So ni utofunga so. Kuti ah, shinorewe. Mashura kaiba. Kutu badabara. Nichiri mwana mdiki. Ana winete. Hariku wana jino usiki sabaisi. Nama utaka kazi mburu. Zaka shata kuko. Nafunga zizona kawona mu TV kunge iro chayo nazi nyoka rasho kuzoti ndafukura so Natereke shaka nolumere I sada mizu chayo Mungu avere kuchoniso Pananga anza ichirira mu TV kutu Ino sikisezi. Ndikutofunga angu kuti nhasi unodyiwa nemaziza ambuya wako chena. Angu iwawo uri kutaura rombo. Unodyiwa nawo. Unopenga iwe haasi mazizi chaiwo. Zvitoi zvinhu zvinodiwa nevarungu. Ndozvauchazotaura. Ukumamba uchitaura ndobva uri kuzwa mari yauri kudya iwewe. Unotaura kuti zvemazizi. Ukwani. Wanzwaka. Chibva pano. Ah, unza zvinhu zvakanoziva kuti chinhu chinotcherapo. Yo. Thanks for watching. Don't forget to subscribe to our YouTube channel Tinotenda TV.